Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paTirare 263 pano panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi kana makazvitarisa, nhasi ndine munhu anofarirwa nevanhu vakawanda muno munyika yedu yeZimbabwe. Mambo Mutize makadii? Atirare zviri sei? Mushe. Ndinokwazisa mhuri yeZimbabwe ndichiti makadii zvenyu mhuri yeZimbabwe. Mambo Mutize varipo, vazhinji venyu makuvaziva. Munovaziva nemabasa. Saka tiripo nhasi tina mukoma Atirare 263. Mazuva ano ababa takatanga kubvira kuzivana vachiri mukoma, mazuva ano ababa tina baba Atirare. Takati mukoma tingazorowe kumboko. Right, muri yeZimbabwe hapana chekumirira. Mambo Mutize, bvunza. Ndinokuziva kuti kana vanenge vane mheni dzemubvunzo. Ndinenge ndine mheni dzemubvunzo. Vanhu vanenge vachikunetsa kucomment section. Mambo, tisati toenda kure. Pane vanhu vakati wandei vanga vachifona vachibvunza kuti Mambo Mutize vanobatsira here vanhu vane vana vatora nguva yakareba kuti vafambe vasiri kufamba, vakazvarwa vasingafambi. Alright, zvinoitika ndezvekuti vamwe vana vanozvarwa vasina kusvika. Vamwe vana vanotadza kufamba nenyaya dzekuroyiwa. Vamwe vana dzinenge dziri nheta makumbo, saka vamwe vana vanenge vane miri inenge yakarukutikawo. Saka zvisizo zvinogadzirika Tirare kana vanhu vakasika kuuya mwana wasati apfuura 12 years, mabhonzi akasati asimba, asati ama 10 years. Mabhonzi akasati anyanya sei? Asimba. Asati anyanya simba zvakanyanya. Achiri kutambira nemushonga. Zvinotomubikira mushonga inobikwa mukahari kechibhoyi neupfu hwezviyo neporridge. Mumwe yacho mumwe wacho inobikwa iri mushonga togadzira mabhonzi mwana aite sei? Asimbe. Nekuti kana iwe mwana wako asina utano ari pa 3 months unotoshona kuti mwana wangu haana utano chirema. Mwana wangu akaremara musoro, mwana ari makumbo, mwana ari maziso anongopidiguka. Zvese izvozvo zvinofanira zvikasikire kufambirwa nevabereki tichigadzirise. Right. Mambo Mutize, tiri ipapo tine vamwe futi vanhu vandibata vachiti Atirare tine hama dziri kufa zvisina tsaruka. Vanhu ava vakawanda mambo. Ndatarisa kuti even nhasi mudare rangu vanhu vakadaro vari kupinda vakati wandei. Vane hama dziri kufa mafiri asina kuita sei? Asina kunaka. Isu zvatinoita tinodzosera mufi kumunhu akamuuraya orwisa. Kana arwisa vanhu vakamuraya vabvumega kuti ndisi takamuraya, mufi wenyu tochimuzorodza zvedu. But regai kungoignore munhu achiuraya muchinge ignore nekuti munopedzwa mese. Munhu akauraya kutanga makamuregerera anouraya kuti mumwe mamuregerera, anouraya kuti mumwe mumuita sei? Muregerera, saka anokupedzai mese. Saka vazhinji tsere kwandiri kuona ndevanhu vane vana vacho vari kufarwa nevadiki vaivai. Handiri kuona sekuti vari kuwandisa. Saka hama dzei vanhu vari kufa svinurai, pepukai mungware, muzive mafambiro ekuita kunze kuchiri kwakachena, nokuti kana kwaane rima hakuzofambike. Saka zvinhu zvoda kukasika kugadzirwa, hazvinonokerwa. Right, tiri papo Mambo Mutize, tine hama dziri kundibata dzichiti Atirare takabirwa zvinhu zvakasiyana-siyana kusanganisira amwe maprofita akatotibirawo mari tichida kubatsirwa maproblems. Koita vari kubirwa zvinhu zvakaita sana mombe zvakasiyana-siyana. Iyo TV lapo. Tola TV hiyo. Buliza TV hiyo. Uko. Tindo buliza TV hiyo. Alright. Buliza tena. Soka kunuko, tarisa ko kuno. Iyo TV lapo hiyo. Anzotuma inches mangani but munhu TV yatoya nhasi. Alright. Ayopona lopanze kama achana video yao ngacho ateo nechisvika. Mumwe mubatsire ngatora TV hiyo. Munhu yeva yachiti mambo dambudziko rangu kurakaramba kufamba. Saka imi makwanisa kufambisa dambudziko rangu, but ini ndakaziva kwamuno tisina mari, ndakachirwa mari kwakawanda. Saka TV yangu yakatorwa nemubatsiri. Saka so far ndiri kuda kuti TV yangu muitore zvenyu because munhu akatora TV yanga haana kukwanisa kupedza dambudziko rangu. Vandangomuti alright. Saka yomufonere vanzi ina ndiri kape zvinhu nemunhu uya. Vandatora lidzokera kwamba kwavo vanamba mushonga kunoita sei? Yekunogesa. Ndazongoona kuti 24 hours nasina kusena ivana kuti mambo ndafuna nichinzi yatore TV yako. Yadzoka. Angonzi yatore TV yako. Anza mundu usvika kaenda ndiperekedzei. Ndakaenda nayo kumana ndaenda nawo. Kumutora. Ndangotuma kumana ndakaenda. Ndata kumana ndaenda naye.
angosvika chete ava atosvika mubatsira chofta storipo ava atongonzi vakomana vanga vastepo vaonzikana auya muzukuru yemupai tv yani yake makanyarira musamutaudze zvakawanda iyi chatongosvika tv yauya saka vanhu vari kubirwa vese handisi kuti uyai asi ndatimboedzayo mambo Mtize, tiri ipapo tine hama dzedu dzakanyanya dziri kuSouth Africa dziri kuti ndiri kufungira kuti mukadzi wangu akundorova gumbo panze gumbo mumba. Izvozvo kana ndokudya kweduzve idzo ndo dzatinofambirazve rukawo runyoka ruware uroyi tinoroya futi kuti anenge arira nemukadzi wako mavhidhiyo azhinji anomaona kungoti zvimwe zvacho zvoramba kwaburisira zvozokurera channel but zvakawanda mwari kuzviona zvakuburisira izvozvo handizivi munhu ngaite zvaanenge afunga asi uri kugutsikana nemukadzi wake kana nemurume wake ndazvigona. Alright. Mashoko akawanda mavhune marara pandiri zvekubvunza zvakawanda asi kuti tizvibvunze pavhidhiyo tingatopedza mangwana saka vachada kubatsirwa vachada kuuya hatisi kuti uyai handi ndizvo mambo namba dzavo ndo dzakanzi Mambo Mtize dzirapo. Mambo Mtize pane vanhu vari kuUK vari kuChina vanobatsirika sei vanhu vanofona tovaudza zvekuita mwana wangu tinoudza kuti tuma hama dzini dziuye tinoudza kuti kubatsira pafoni ipapo saka zvinosiyana siyana kuti vanhu tavatiitai zvipi. Asi tiri kubatsira kana vamwe tori kudzimwe nyika dzavanoti dziri mugungwa pakati pemakungwa chaipo tiri kuvabatsira vane mashave emidzimu zvimwe zvisina kuenzana yaiti zvienzanisi. Mashoko amuri kuda kupa kumhuri yeZimbabwe tisati chaita ndiri kuti ngwarirai kudyirwa mari nevabatsiri mangwana muzodzoka maakuchema pepukai batsirai kwakabatsira vanhu kwete ngonzo yai kuno muchiita zvinhu zvamunenge musingaone. I hope kuti vanhu vanenge vari panapa vanotoona zvimwe zvinhu life zvinenge zvichiitika zvisi zvokuti chichi ndo mashoko andiri kutaura. Kune vanhu vakungozviti tiri n'anga kuti munhu angozviti tivabatsiri vasina kutesta vasingazivikanwi munyika. Isusu takaongororwa macertificate ari apa esa amuyapedze vekenza iri mamwe macertificate atinopiwa nemaorganization anenge zinata zinipa TMPC ndakatoitwa inspector futi nendaga ndiri inspector yekuTMPC nekuzinipa musechipira ndiri ndakadedzwa zinata ndakapiwa futi idea yeinspector kuti waprofita asina matsamba n'anga dzina matsamba zvese takuto inspector mashandiro avo zvese takutozvifambira nekuti last year this year 22 February president akataura kuti mubatsiri wese ari muZimbabwe anofanira kunge achizivikanwa anofanira kunge ane certificate aongororwa saka kuna munhu akushanda vasina kuongororwa ndo ari kubira vanhu vakaita sei vakawanda saka tozvigadzirisa.